tirave verse 16 verse 17. Romans chapter 1 verse 16. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri nekuti simba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda, kutanga muJudha uye muGirikiwo, nokuti mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa kunobva pakutenda kuchienda kukutenda, sezvazvakanyorwa zvichinzi, wakarurama uchararama nokutenda. Shuvakafadze shoko ravo tigare pasi. Tinoda kutenda Mwari nekuda kuchakanaka Mwari chavakatiitira kuti vatipe makwanisire ekuziva zveshoko ravo, kuti isu kurarama kwedu kuve maringe neshoko raMwari. Amen. Panyika ino pakasivapo nemhari pane zvinhu zvose zvinokunzvana neupenyu hwavanhu. Mukacherekedza seri kumazuva aEnoki kwakavakwa piramidi. Chivakwa chinonzi piramidi chinoshamisa maitirwe achakaitwa. Chakavakwa neuchenjeri hwemasvomhu atingadai akazozikamwa kuti akazoonekwa mumashure. Geometry metsi dzakashandiswapo ndedzemhando yepamusoro. Kusvikana nhasi mapiramidzi iwayo aripo, haana kreki, haazununguke, haadi, nokuti akavakwa neunyanzvi, kuratidza kutesha kwepfungwa dzevabati vaibata munguva idzedzo. Mudivi rokuvaka pakaitwa zvinhu zvinoshamisa. Nyange munyika medu muno tine neGreat Zimbabwe yakavakwa namabwe pasina ivhu. Panharaunda yairi hapana makomo asi yakavakwa namabwe. Magadzirirwo aitwa mabwe acho anoshamisa pakuzvitarira. Ndakamudarika neko ndichionawo maitirwo azvakaitwa zvinotaridza unyanzvi. Ndakaona mukana wekuona nzvimbo yakavakwa nemumwe mambo wekuIndia yatakambodzidza muhistory yanzi Taj Mahal, yakavakwa panzvimbo ine rwizi, asi dzimba idzodzo dzakavakwa neunyanzvi hwokuti makore ose adzararama hapana kana kreki iripo, dziri muchimiro chadzo ichecho. Izvi zvairatidza unyanzvi hwokuvaka. Panyika pakashirarama vanhu kunyika dzokumabvazuva. Takambodzidza kuchikoro pane nguva pane munhu wainzi Hammurabi the lawgiver. Aiva munhu akachidya nokunzvera zvinokwanisa kuita kuti vanhu vararame mune zvakanaka. Saka waiva nemitemo, akanyora nekugadzira mitemo inobata mudzimai nomurume, baba namai, mwana nababa, mwana namai, zvose zvine chekuita nekurarama kweupenyu hwavanhu akazvinyora. Kwakamuka varume vakaita sana Buddha. Kudakara nhasi kune chinamato chechiBuddha. Buddha waiva munhu waiva nokutesha kwenjere
akazama kuita kwake kuti aunze chinoita kuti vanhu vagare zvakanaka, munhu asanetseka, munhu asapinda muzvinhu zvinokanganisa kurarama kwake. Ndakambotaura nemumwe unotenda chibudha ichocho, nekuti pane munguva ndakaenda kutemberi yamabudha ndichinoona zvinyorwa zvavo nezvavanotenda nemanamatiro avo. Chibudha ndo zvinotenda kuti mhuka inokwanisa kuva Mwari. Vana vaMwari vakawanda vavanotenda. Saka ndakataura nemumwe mubudha, vane kutenda kwokuti hakuna munhu ane chivi chake. Kana uine mari wakangoipiwa kuti ungovawo unongouichengetawo, asi inofanira kuti iende kuno mumwe ibatsire mumwe. Kana ukaona gonzo hakuna kururaya tuze mweya wehama yako wakadzoka kuri mugonzo. Saka izvo zvese zvinoitirwa kuti patsvakwe nzira yekuti vanhu vanyatsogara zvakanaka zvisina dambudziko, kusvika pakuti haungouraya gonzo chaivo, kureva kuti kumunhu chaivo haungatongosviki pakuuraya. Saka izvi vakazviita kuti zvakaitwa nounyanzvi. Mudivi rezvokurwa toziva nenhororo inotumidza. Kune varume vakaita sana Adolf Hitler, kune varume vakaita sana Romeo vakavaka guta reRome, kune varwi vanga vakaita sana Napoleon vana Hannibal. Vese avairatidza unyanzvi hwokurwa. Chaiva seri kwezvese izvozvi kwaiva kutsvaka kuti pave norugare. Hitler namaonero aita aiti kana iye akatonga nyika yose, nyika iyoyo ichava norugare. Saka ipfungwa kana mabrains ade kutesva akada kushandiswa navanhu kuti vaunze kuti panyika pave nokugara kwakanaka. Asi pamusoro pezvose zvose Mwari wakatipa chinhu chinodarika nokunaka, chinotiunza kune zvokwadi yeupenyu. Hitler akada kuzviita achishandisa pfuti kuti aunze vanhu vese pasi pake. Toverenga Bhaibheri pamusoro paNimrod, naiyewo akada kuunza vanhu vese pasi pake achizviita nekurwa. Saka pakuguma kwezuva tinoona vanhu vaiva nemweya kana shuviro yekuti zvinhu zvingova zvakanaka mupfungwa dzavo. Asi Mwari wakatipa chatinoratidzwa pano naPaul chinonzi ivhangeri yaKristu Jesu. Amen. Vhangeri pachezvayo haina kuuya ine donzo rekupa vanhu sahamurabi sabudha mirayiro nezviga zvokungoti vanhu vaite zvinoita kuti zvingovaitirawo zvakanaka. Asi kuti ivhangeri Paul anotaura achiti handinyari pamusoro payo nokuti isimba raMwari. Amen. Hazvisi kubva mukutesha kwenjere dzavanhu, hazvisi kubva pasimba rekurwa ravanhu, hazvisi kubva pane zvirifemerwa zviri kushuvira kunongova vanhu. Vhangeri yaJesu Kristu kuratidzwa kwesimba raMwari. Now, kana Mwari
ratidza simba rake, unoriratidza muchimiro chezviri iye. Mwari haakwanisi kuparadzaniswa nepfungwa dzake. Mwari haaparadzaniswi neshoko rake, nekuti pfungwa dzaMwari dzakaunza shoko. Shoko raMwari ndivo maonekere aMwari. Saka hatikwanisi kuparadzanisa Mwari neshoko rake. Andinoona. Saka zvasiyana nefilosofi kana nezvinhu zvakadai zvakaunzwa panyika zvinoedza kubatanidza nekuunza vanhu pakugara zvakanaka. Andinyari inoda kuevhangeri yaJesu Kristu ndio mashoko anotaurwa naPauro, nekuti isimba raMwari. Mukati meevhangeri iyoyi kururama kwaMwari kunoratidzwa. Saka Mwari unoratidza zviri kururama kwake. Na kururama kwaMwari hauzi murayiro kana mutemo. Kururama kwaMwari upenyu hwaMwari. Kururama kwaMwari ndiko kuda kwake kwaakada. Kururama kwaMwari kunoraramira maari kuchibudisa zviri iye. Kudakara haukwanisi kuparadzanisa kururama ikoko naMwari. Ndokwaakada kuunza pamusoro peupenyu hwedu nenzira yokumunamata paakatiunzira chinhu chinonzi ivhangeri. Saka handinyari nokuda kweivhangeri yaJesu Kristu, nekuti isimba raMwari. Mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa zvichibva pakutenda zvichienda kukutenda. Saka hwaro kana kuti foundation yekuvakwa kwedu ndiko kutenda. Saka isu takaunzwa kukururama kwaMwari zvichibva pakutenda. Kutenda kunouya kunzwa shoko raMwari rataona kuti ndo pfungwa dzaMwari. Pfungwa dzaMwari dziri hunhu chivavarirwa nechinodiwa naMwari. Saka takaunzirwa kwatiri, kwete chinhu chiri sekondari, kwete chinhu chiri chechipiri. Takaunzwa chiri mavambo ekuda kwaMwari, mavambo epfungwa dzaMwari, zvichibva kukutenda. Amen. Zvichienda kukutenda kusvika vakarurama vaMwari voraramiswa nekutenda ikoko. Amen. Saka kutenda ndo chiratidzo chezvinhu zvatinosvibira. Ndiwo maonekere endizvo zvisingagone kubatwa nepfungwa yemunhu, zvisingagone kupinda munjere dzemunhu. Andinoona. Saka hatina kudanwa nesimba kana nechinhu chinokwanisa kunzverwa, chinokwanisa kubatwa nouchenjeri. Sekera Bhaibheri richiti izvi zvinhu zvamakaziviswa, shoko iri ramakaratidzwa, harizvati riri chinhu chaikwanisa kubatwa nechero njere kana ushe kana kutesha kwepfungwa. I think ndepana vakorinde timotaramone Paul achitaura pamusoro peichochi Mwari chaakatipa. Amen. Is it chapter 2 yavakorinde yokutanga? If we can read
chapter 2 Paul anotaura pamusoro pekuti paakaparidza shoko haana kuzviita neuchenjeri kana nekutesva kwamashoko kana kuti neuchenjeri hwenyika ino, asi nekuratidzwa kwesimba raMwari, kuti kutenda kwedu kurege kuva muuchenjeri hwavanhu asi kuve musimba raMwari. Verse 6 now. Zvino tinotaura uchenjeri pakati pavakakura, asi uchenjeri usati uri hwenyika ino kana hwavabati venyika ino vanoshayiswa simba, asi tinotaura uchenjeri hwaMwari hwakavanzika, hwakafukidzwa, hwakatemerwa kubwinya kwedu naMwari nyika isati yavapo, husina kuzikanwa nomumwe wavabati venyika ino, nokuti dai waiuziva vangadai vaisarovera Ishe wokubwinya pamuchinjikwa. Asi sezvazvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa nedziso kana kunzwikwa nenzeve, nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya, nokuti mweya unonzvera zvose nezvakadzika zvaMwari. Amen. Now, munoona vari vabati venyika neuchenjeri hwavo, kana paine chinhu chaitwa navabati venyika, hazvina basa ushe hupi. Toziva ushe hunenge hwekutanga-tanga, ushe hweEgypt. Egypt yakanga ine uchenjeri hwayakachengetedza muchinamato chavo. Saka vaprista navose vari vatungamiri vezvinamato ndovavadzidzisi vavanhu navarayiridzi vaiva nokuziva kwesainzi dzese, zvingava kunzvera nyeredzi, zvingava masimba ekudhivhaina, ekushopera, zvaiitwa. Saka vabati venyika vaiunganidzira kwavari zvese zviri simba rinobata pfungwa nomweya womunhu. Chinamato chaiva maoko amadzishe kuti vabate vanhu nenzira yechinamato. Varwi vaiva maoko amadzishe kuti vave nesimba pamusoro pavanhu nendudzi. Hati munoona? Saka vaiva netsvakurudzo, kuti vaiva nekunzvera nokutsvaka zvinoita kuti panyika pagarike. Asi nouchenjeri hwose ihwohwo havana kundobata chakadiwa naMwari, chatakapiwa isu kuburikidza neivhangeri. Hati munoona? Now, toziva tine nzira dzedu, tine tsika dzedu, tine chiitire chedu. Mukunaka kwazvo kwese, kunyange toziva pakurarama kwedu, kuna baba, kuna mai, kuna mukoma, kuna sekuru, kuna muzukuru, kuna tete, kune zvose izvo zvochikonzero zviripo, zvine basa rekuunza vanhu kuti pave norugare. Andinoona. Saka tine imba kana kuti musha pana baba namai vanogarapo zveupenyu hwese, kuti vakudze vana, vachengetedze hunhu, vararamise vanhu muchimiro chinoita kuti panyika pagarike. Izvo zvese mastructures akagadzirwa nekuiswa navanhu
kuti zvibatsire kuti zvinhu zvive zvakanaka. Hazvina kushata zvinhu izvozvo, zvakanaka chose. Ndizvodi, that institution yomusha, pana baba, pana mai, kana nyashatsiwa nawo, pana nasekuru, pana nambuya, pana natete, iyoyo istructure yakanakira kuti vanhu vagare. Asi Mwari izvi zvose izvozvizvi zvakabva muuchenjeri hwavabati kuti vaudze vanhu kune chiri chakanaka. Asi Mwari haana kuda kuti isu tiraramiswe neizvozvo kwoga. Sekera Bhaibheri ichiti munhu haararame nechingwa kwoga, asi zvinotora chingwa kuti muviri unorarama, asi haararame nechingwa kwoga, asi neshoko rinobuda muromo Mwari. Andinoona. Saka evhangeri kwatiri zvanzi naPaul, udzamu hwechakavanzika neuchenjeri hwaMwari, zvisina kubatwa neold philosophers. Just think of them. Funga vose vange vakatesha panjere dzavo. Kwaivana naAlexander vakatopiwa tete kuti the great. Kwaivana naNapoleon. Kwaiva nevanhu vakanga vakatesha njere vaitsvaka nokuda kuona zvinofanira kuva rugaro hwavanhu. Ndochikonzero mukacherekedza paumambo. Umambo hwaisava hunoitwa kunzi mambo nhasi ndingana, kana mambo iye akafa totsvaka mumwe, sezvinoitwa vapurezidendi navaprime minista, totsvaka mumwe. Mambo aifanira kuva worudzi, zvogotenderwa zvoumambo mwana asati aberekwa, arongerwe zvokuti azova mambo asati avako. Saka marorere namagarire, madzidzisire achaitwa mwana uyu ndeyekuti zvinetse zvidii, ndiye achazongova mambo. Saka anogadzirirwa izvozvo kuti kana ava mambo panyika pari murugare. Nokutesha kwazvo kwose nekunaka kwazvo kwose hama hazvina kusvika pane chatakapiwa naMwari chinonzi ivhangeri yaJesu Kristu. Nokuti mairi kururama kusingabvi pauchenjeri asi kunobva kuna Mwari. Kana ivhangeri riri simba raMwari rabata mifungo nendangariro dzomunhu, rinomuumba kuti zvinodiwa kuti munhu ararame zvive zvakatesha kudarika zvingapiwa nenjere dzavanhu, zvingapiwa nenjere dzefundo. Wapiwa chakamanika chesimba rokubata kwaMwari zvichibva paupenyu hwaMwari. Ishe vatibatsire. Na tingareva kana tingaona zvinhu kuti bati kufunda kana kuti kuva nemari kana kuti kuva nezvakadai kunobetseredza kuti zvinhu zvive zvakanaka zvikadai hongu pamaonekere zvinoita sokunge ndizvo, asi upenyu hakusi kurarama kwanhasi kwoga. Upenyu zvinotiendesa seri kweketano. Andikunoona hatinamatiri kuti zvinhu zvingotinakira pano, hatinamati kuti zvingova zvakanaka munguva ino kwoga. Handiro ivhangeri. Andikunoona nekuti parakaparidzirwa Israel vachifamba vari murenje, Paul anoti vakanzwa ivhangeri sesu asi haina kuvabatsira nekuti havana kuivhenganisa nekutenda. Kendisika. Saka ivhangeri payauya kwavari yakauya nenzira ipi? Yakauya kunyange nekupiwa kwavo mana nekumwa mvura padombo, chaiva chinhu chikuru chinoshamisa. Asi Mwari asina kutarisira kuti vaperere pakuona mana nemvura. Mwari ada kuti vaone kuti munhu anorarama
neshoko ruda munhu wamwari. Amen. Kenisika. Hey. Saka ndava kurarama neshoko ruda munhu wamwari, ndava neexcellency, ndava nokukwana kwokurarama panyika neinozouyazve. Kenisika. Saka ivhangeri Paul ari kuti isimba raMwari, mairi kurarama kwaMwari kunoratidzwa. Ndosvika Paul achiti hatina kudzidzisa neuchenjeri hwenyika, asi neuchenjeri sehunobva kuna Mwari, iye anotipa zvinhu zvese nomweya wake. Mweya iwoyo unonzvera zvinhu zvose uye zvakadzama zvaMwari. Andi munoona, tinosvitswa muudzamu hwezvaMwari, kwete kuti timbova nezvinhu as much as we can. Mari yedu inokwanisa kutipa zvinhu, njere dzedu dzinokwanisa kutipa zvinhu, kuziva kwedu kunokwanisa kutipa zvinhu, dzidzo inokwanisa kutipa zvinhu, asi Bhaibheri rinotaura pamusoro pezvakadzama zvaMwari. Zviri chikonzero nechivavagwa chechokwadi chekurarama. That's why I believe kuti hazvinei tingasangana noupenyu huno panguva ino, ama solution kana kuti minduro kana kuti kunatswa kwazvo hama kunongobva pakunamata Mwari nenzira yeshoko rake. Nokuti mukati meivhangeri kurarama kwaMwari kunoratidzwa, zvichitibvisa pakutenda tichienda kukutenda. Mwari sezvaakafadzwa nazvo kuti vakarurama vararame nekutenda. Ndiyo ivhangeri yatakapiwa. Inotipa kururama kwoumwari. Kururama kwoumwari, kururama kunobva kuna Mwari, kusingatsvake kuchekwa navanhu, kusingatsvaki kuti zvionekwe kana kuti ndive unocherekedzwa kana kutarirwa navanhu kuti ndive wakarurama. Asi kunyange panenge ndiri ndoga, ndiraramire kururama kweshoko raMwari. Panenge chifamba ndiri ndoga mukati mesango, munorira shiri koga, mumurangariro wangu nomuupenyu hwangu, shomuimbi wakati ndakwira pamusoro, ndonzwa the breeze kamhepo kachifefetera, ndonzwa shiri dzichichema. Izvo zvinoita kuti mweya wangu uimbe kuti muri mukuru sei. Hakuna chandinoona chisinganiendesi kuzvokwadi yeumwari hwaMwari. Handi munoona? David unonyora Psalm 97 achiti, how excellent is thy name. Zita renyu rakanaka sei. Unotaura pamusoro pezvinhu zviri kusikwa hwose neMwari zvaakaita. Unoshayiwa mashoko, kunyange ari muimbi, asi wakashayiwa mashoko, akapedzisira angoti, how excellent is thy name. Zita renyu rakanaka sei. Amen. Nokuti akanga aona mufaro neukuru hwaMwari. Pane imwe nguva ndobva ati, dai ndaiva namapapiro senjiva, ndingadai ndaibhururuka, ndaienda kurenje. Amen. Upenyu hwake hwanga hwamuomera. Nharaunda yayo mukati mayo yakanga isingamitiri zvakanaka, zvikamupa kufunga kuti nokuda kwezvandasangana nazvo izvi, dai ndaiwana maruramire ekuenda kungondova naMwari. So I can talk it over with you. Ndinotaura naye nyaya yangu, ndinomurondedzera zvinopfuura nomuupenyu hwangu. Urevazve achiti, ndakafara pavakanditi handei kuimba yaJehovha. Can you see? NdiDhavhidha munguva yomufaro, vanhu vese vakafara
mufaro waDhavhidhi waiva pakuti handei kuimba yaJehovha tiende kundonamata. Ndo zvaiunza hwidimiro pamufaro waDhavhidhi. Haana kufara, haana kukwanisa kufara kana zvisina kumusvitsa mufaro iwoyo usina kumusvitsa pakundopinda muupo hwaMwari. That's joy kuna David. Hakuna nhamo yauya kuna David yaishamuendesa futi kuna Mwari. Aiona mabhabhiro senjiva ndaienda kurenje ndikandovanda. Is that right? Apinda pakunetseka, apinda pakutambudzika. Nyaya yake kutambudzika kwa David kunomuendesa kuna Mwari. Antimunozviona. That's why I believe hakuna chinhu chinofanira kutipa kuti tifunge kuti kana zvakadai hakunamata kwacho kwarema. Hakuremi nekuti madambudziko anotiendesa kukunamata. Hakuoneni zvinopa munhu kuti kana zvinhu zvamunakira upenyu hwanaka mari yako ofunga kuti Mwari achanamata. Nekuda kwokuti mufaro unokepiwa ndokunamata. Isori Jesu kwai akati afara akasimudza meso ake akati Baba ndiri kutenda. Amen. Akati apinda pakurwadziwa akaenda muGetsemane akati mukombe waipfuura hawo shuwa handidi kurarama, handide zvinorwadza kuti zvive paupenyu hwangu. Saka dai zvaipfuura hazvo daisava neproblemu mumba mangu, daisava nedambudziko nevana vangu, daisava nedambudziko nemurume, daisava nedambudziko nemudzimai. Asi kunyange zvakadaro zviripo, but ndinotsvaka kuda kwenyu Mwari. Ndozvakaitwa naizvozvo Jesu Kristu. Can you see? Saka ndochikonzero Mwari paakada kutiudza munharaunda dzoumwari hwake akashandisa chinhu chinonzi ivhangeri yaJesu Kristu. Amen. Mukacherechedza Paul achitaura pamusoro peivhangeri pachapter 1 achidzokera kwayakabva ivhangeri iyi kuti zvainei muna Mwari paakatuma vaprofita pakanyorwa nekufemerwa magwaro. Jesu Kristu achizouya weimba yaDhavhidhi, zvose zvinotaridza zviri udzamu hwechakaiwana Mwari pamusoro pako kuti kana ivhangeri youdzwa kwauri isava yetheory, isava nyaya inongotaurwa, isava dzidziso, asi kuti huve upenyu nekuti wakarurama unorarama nekutenda kunouya nekunzwa shoko raMwari inova ndiyo ivhangeri yaJesu Kristu. Amen. Ndiye Mwari wakatidana hatinyarwe kuivhangeri iyoyo. Amen. Haindipi nyadzi nokuti zvikandiremera inondipa femero yekuti ndiende kundonamata. Zvikandinakira ama handisiyi kunamata, handiregi kuzvipa kwangu kuna Mwari nokuti ndoziva kuti ndinorarama neivhangeri. Ndinorarama nekunamata Mwari. Amen. Kunamata Mwari kunofanira kuva chinhu chakaringana, kudakara pandinoshongana nechero ringava dambudziko. Remember kereke payakatanga kwai vaiva pamwe vachigovana, vachinyengetera, vachimedera chingwa mudzimba dzavo, vachigara padzidziso yeivhangeri, vachikuriswa pamweya. But hazvina kuramba zvakangodaro nguva yose. Wakaipa akasimukawo akada kuvarwisa. John naPeter vakabatwa vakaroga, vakamanikidzwa kuti musataura zvakare nenyaya iyi. Bhaibheri rinoti achiti vabudiswa kwai vakaenda kune vekwavo vakandorondedzera nyaya yavo. Hama pane vaive kwedu. That's why takaona vhiki yapfuura, or was it on Wednesday?
zvakanaka kuenda kuchechi, zvakanaka kuone fellowship, zvakanaka kuuya tichiva pamwe, tichiimba pamwe chete, tichinamata pamwe chete, tichipa upenyu hwedu kuna Mwari pamwe chete, tiine hama mumwe nomumwe pamwe chete. Is that right? Izvozvo zvinotipa maruramiro ekuraramira muivhangeri iyi, nekuti zuva rakaipa rinouya. Amen. Ndipo munozoona kana dambudziko rauya, munhu wasvetuka aguma kunotsvaka n'anga, mumwe asvetuka afunga kuti kumashowe ndokungatoita zviri nani. Haana chaanoziva chiri Mwari waanonamata, havana shuwa neMwari waakatenda. Hazvifani kuva zvakadaro hama. Amen. Vakaenda kune vekwavo, vaya vavaigovana navo chingwa, vaya vavaigovana navo zvinhu zvose, vatengesa minda, vaita zvose vachigovana navo, ivavo ndo vaiva medzisiro yezvose zviri kurarama kwavo panyama nepamweya. Ndivo vakati vaungana Pita ari mujeri, mutumwa wakatsvaga kubva kudenga akazara mukova wejeri, Pita akabuda. Vakaungana pamwe muimba yamai vaJohn Mark. Ndivo vakati vaungana Tobias afa, vavisa paimai pamusoro, vakaunganira nyaya yechavairaramira. Pita akapinda maimomo akanamata, Tobias akabuda. Ama zvese zvinodiwa paupenyu napakurarama takazvipiwa musimba reivhangeri, kana tikaitora muchimiro chayo. But we don't trust it. Kudakara kunozvipa kune zvinhu zvisina continuity youmwari hwaMwari. Ari kunoona zvisingapfuuriri mberi, zvisingagari pane zvinhu zvacho zvaMwari. I've seen these people vari nemweya ivavo vanovimbwa navanhu kuti shuwa mukaenda mataimo, mukaenda kuprayer mountain, mukadaiso. I've been through those things. Ndakaona utera hwazvo. Amen. Nokuti hama, Mwari ndimwari. Is that right? Mwari iyeyo mutsvene. Amen. Saka Mwari iyeyo haangodenwa nekuda kwenhamo dzedu kwoga, asi ndiMwari paupenyu hwedu. Ndiye Mwari on the mountain, ndiye Mwari in the valley. Ndiye Mwari weusiku, ndiye Mwari wamasikati. He is wholesome. Akandiringana, akandikwanira. Kana nhamo dzangu dzauya, ndinoenda kune ivavo. Amen. Tovisana. Ndochikonzero Mwari akatipa that family unity. Ama kana baba ari baba ndi baba, azvinoti haachisiri baba nokuti handina mari nhasi, haachisiri baba nokuti ndiri kurwara, haachisiri baba nokuti ndine mari. Aiwa, Mwari kwatiri ndiMwari. Amen. I trust him pande ndisina chinhu. Kana ndikava nacho, amen. Kwani kusina chokudya murenje, but Jesu akawabvunza kuti munombova neiwo pano? Zvikanzi hatina chokudya kuhove mbiri nemabhanzi mashana. Zvikanziudza hezvo kuno zvaiswa mumaoko ashe, kwai akazvisimudzira kuna Mwari, akazviropafadza. Amen. The good part, akazviisa kuna Mwari kuti zviropafadza. Ndiye Mwari watinonamata. Amen.
nokuti ndimwari. Amen. Zvinopafadzirwa kupi? Hana akabva kumusha kwake akanopinda mutemberi akatanga kunamata arimo. Ndopakazonzi naEli, chienda uitirwe zvawakakumbira. Is that right? Zvakaitikira kupi? Aenda kuneve kwake. Ndizvodini? Kwaainamata. Bhaibheri rinotaura richiti paakapuwa mwanai akaita 2 years asingauye achimuyamisa, amurumura akadzoka. Amen. Haana kuuya kuchechi musi wenhamo, akadzoka futi kuzotenda kuti Mwari mandiitira. Amen. Akapfuurira mberi nekunamata. Andinozviona tii Mwari watakatenda, ndoivhangeri yatakapiwa. Haina kushota kuti kana yanhamo unoda unotsvaka zvimwe zvinhu. Kana zvinhu zvaoma woda kutsvaka imwe solution. Handizvoba ivhangeri yaMwari kwai mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa. Handinyari nokuivhangeri nekuti ndo simba raMwari, ndo mune kuratidzwa kweumwari hwaMwari kuti ndinofanira kuvei pakurarama kwangu pamusoro penyika ino. Handinyari nokuivhangeri nokuti isimba raMwari. Amen. Verse 18. Can we read verse 18? Nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pekusada Mwari kwose nokusarurama kwavanhu. Amen. Ivhangeri iyi mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa. Amen. Zvichibva pakutenda zvichienda kukutenda. Uye mairi ivhangeri iyi kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa zvichibva kudenga. Amen. Na kana Mwari vakutonga nyaya yavo, kana Mwari vakutsamwa pamusoro pezvinhu, vane standard yavanopima nayo, vane standard yavanoyera nayo, chiyero chokuti zvinhu zvamboitwa nomutoo upi. Kwai kutsamwa kwaMwari kunobva kudenga, akuditemerwe namasangano ari panyika. Chipimiso haazi maonero ari kuite nyika. Because sometimes that's where we get wrong. Tinofunga kuti zvinhu zvinofanira kuva nechipimiso chezvinongova nyika. Handicho chipimiso chedu. Mwari kana achititarisa haatitarise nemezhamende yenyika, kuti nyika iri kuti kupfeka kwakanaka ndekupi, kutaura kwakanaka ndekupi, kunamata kwakanaka ndekupi. Pane chiyero chinongova nyika chinoitwa navanhu. Asi pano chatakatenda, ivhangeri inotizivisa kuti kutsamwa kwaMwari kunotonga kusarurama kwese zvichibva kudenga. Andinoona there is a measuring rod, pane chipimiso chiripo. Amen. Kare tine zvikotyari, ndaisiona tine vana vadiki, ndakambokuudza Friday kuti chinhu chaichikosha tichiri vadiki kwakusina motikari dzakawanda nevane motikari vakawanda, asi vanhu vaiva nebhasikoro. Bhasikoro yaiva ine asset yakanaka chose. Saka kana bhasikoro rakugadzirwa kuti raponja ranama, vaipomba, yaiona madhara achipomba, right. Mukatarisa mabhasikoro, patairi bhasikoro pakanyorwa, kana remotikari pakanyorwa kuti mweya unodirwa
Mutaiki wakawanda zvakaita sei. Saka isi remember tiri vadiki taiona madhara kana apedza kukoma bhasikoro aiona nezvigunwe tuizvi pataipa wona kudzokera futi wokomba orova futi woti harahati. Kana vachigadzira vhiri rengoro nechikotyana vaikomba futi nechipumbiyo cheche chekutsimbira cheche wokomba toziva sei kuti raguta andira chidanda vorova mabhambiro achinoita anoratidza kuti mweya usati wakwana wokomba futi handiti. Asi izvozvo hazvipi exact measurement. Nekufamba kwenguva kunyange pachipombi ichocho chekukomba bhasikoro chiya pakaiswa kageji karipo kanotaura kuti izvi ndo chipimo ichi. Andinoona pageji pamotikari futi kana ichiiswa mweya pane geji iripo futi inoita kuti mpimo wasvika. Kana ndikapomba tairi motikari yangu handitore mpini ndorova ndione kubhamba kwomupini kuti asaka zvanaka. Kenisi ndochikuti hatingobhabhatidzana chero tinobhabhatidza muzita rajesu Kristu. Haisi nyaya yekungorova nezvigunwe kuti chero ndarova zvinenge zvaita. Aiwa, pane chipimo chiri maringe neshoko raMwari. Kenisi saka kuramba kwaMwari kunoratidzwa zvichibva kudenga. Amen. Kana Mwari akutarira pamusoro pezvinhu zvaitwa navanakomana vavanhu anotarira nechipimo chokumusoro kudenga. Anojaja nyaya yako zvichibva muchipimo chokumusoro kudenga. Amen. Utsvene hwako haukombewe nemapostori kuti haikristiwo unenge uri nani wazosiyana nemapostori. Haiwo unenge uri nani hawazosiyana nevaya vanoda ishoko. Aiwa, hatipimwe vanhu navanhu, tinopimwa nekururama kwokudenga. Amen. Ndio zvinotipa shuviro, ndio zvinotipa kuchema. Hazvinei ndine 25 years ndichinamata misodzi yangu inoyera kuti Mwari ndinatsei, Mwari ndiruramisei, Mwari nditsvenesei. Handipimwe nechipimo chenyika chinotikwalifayisa kuti kana wapedza makore akadai zvinenge zvava zvakadai, kana watora zvidzidzo zvakadai unenge wasvika pakati handizvoba. Tinopimwa nechipimo chokumusoro. Mwari mudenga watibatsire. Saka Mwari kana akutonga hasha dzake dzinodzaka dzichitonga pamusoro pevanhu vanoita zvakaipa nechipimo chokumusoro. Amen. Now, saka chii chinoitika kana taratidzwa ivhangeri iyi? Chii chinoitika kana vhangeri iyi yaratidzwa paecommunity, pavanhu, pamhuri, pamunhu nungamunhu? Zvii zvinoitika kwaari kana vhangeri yaratidzwa? Iye akasava nehanya nayo. Verse 19. Nokuti izvo zvingazivikanwa zvaMwari zvinoonekwa mukati mavo, nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwavari. Nokuti kubvira pakusikwa kwenyika, izvo zvake zvisingaonekwi, iro simba rake risingaperi noumwari hwake, zvinoonekwa kwazvo zvichizivikanwa pazvinhu zvakaitwa, kuti varege kuva nepembedzo. Nokuti vaiziva Mwari, asi havana kumukudza saMwari kana kumuonga, asi vakafunga zvisina maturo, nemwoyo yavo isine zivo ikasvibiswa. Vachiti takachenjera, vakava mapenzi, vakashandura kubwinya kwaMwari usingafi, vakakuita mufananidzo wakafanana nomunhu unofa, neshiri, nemhuka dzine makumbo mana,
nezvinokambaira. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo wavo akavaisa kutsvina kuti vanyadziswe miviri yavo pakati pavo, asi vakatsinhana. Let's just get to 24. Amen. Now, evangeli taoneswa isimba la Mwari. Mairi kurama kwamwari kunoratidzwa. Zvinobvisa munhu pakutenda, zvichimuendesa kukutenda. Nekuti hama patakaoneswa shoko raMwari, kunyange mushumiro yenhume yaiva nokudhonza kwokutanga, kudhonza kwechipiri kuchinokwaniriswa mukudhonza kwechitatu. Amen. Asi zivai chinhu ichi, kuti kudhonza ikoko hakuna kuperera mushumiro yomuprofita. Kudhonza kwechitatu kunopfuurira mberi mushumiro yakapetwa kashanu. Azviperere mushumiro yakapetwa kashanu, zvinopfuurira mberi kunosvika pashumiro yehwamanda. You get it? Apo zvakavandika zvaMwari zvinozaurwa kudakara tanopinzwa pakundova nethat perfect faith, nokutenda kuri perfect. Andinoona now chinhu chiri perfect, as I was saying, kuti zvive perfect autore mpini worova taire motokari kuti raguta here. Panofanira kuva nechipimiso chinorida chine manhamba. Andinoona because kana kuine chinhu chisingagone kukanganisika pakuverengwa kwezvinhu inhamba. Namba ndo chinhu chiri perfect. Andinozviona right. Tingafanana mazita, ndaiva neshamwari yangu takakura tese mushoko waMwari tichifamba tese. He happened akazopedzisira akugara kuYetfield. Ainzi David Masimba Mukuya kuyamasitari. Asi agara muYetfield akazopedzisira aona futi kuti muYetfield imomo just across the road paiva nomumwe futi wainzi David Masimba Mukuya. Havana mukama bati masita akafanana. Saka kana pakati pari kutsvakwa David Masimba Mukuya, kana iri nyaya inongobata wesezvo nokuti mazita akafanana. Asi pane chakazoitwa naMwari chakaiswa munjere dzavanhu. Mumwe nomumwe anapiwa nhamba yake. Amen. Inomita identify kuti uyu ndiye David, uyu ndiye David. Andinozviona. Saka masitedi angafanana, but nhamba hadzizofanana. Amen. Saka kana Mwari vava kutonga, kwai vanotonga nechipimiso chezviri ivo, whereby iwewe unotora chimiro chauri woenda nacho pamberi paMwari, wonochiisa pamberi paMwari chitongwe Mwari sezvaakareva neshoko rake. Kwete kuti kuchechi kwedu vanoita sei? Kwete manje mazuva ano pasita vakatobvumira havo zvinhu zvakadai sezvavo vakazongoona kuti zvingaremera vanhu, saka vakazongotendera kuti zviitwe. Nechikonzero tinongoona zvinhu zvese zviri kudzoka zvekare zvatakambosiyana in the message
zvinongodzoka because mapastors vari kungotendera kuti haizvi orachiita henyu haizvi ngazvinoitwa hazvo ndosvikomusiya ndakareva ndikati haunzwi mufundisi inzwa zvinoreva mweya kukereke saka chipimiso chedu ndechekuti iwe uende pamberi paMwari ukwanise kureva sapita pazuva repentekosta akati izvi ndizvo eiva zvandaita pano ndio zvamakareva neshoko renyu, zvandiri kuraramira ndio Mwari zvamakataura neshoko renyu. Hana yako ichikupupurira kuti uri kuraramira zviri shoko raMwari. Izvoni kana tava kutongwa kwai hasa dzaMwari dzinodzika dzichibva kudenga, hapazove nemumwe achava nokuzvipupurira kuti haiwa ndandisingazivi, nokuti nange nomusikire Mwari wakapupurira zvoumwari hwake. Amen. Nezvinooneka nezvinobatika but dambudziko rakava vanhu vakasiya kuti vanamate Mwari, vakatsvaka chakaitwa naMwari chisikwa, ndochakada kuisa confidence yavo machiri. Uniwo nemweya iwoyo ndio unobata vanhu kuti vafunge kuti vachadzikwa nokuti vaende kundonamata, kuti vanamatirwa kana vaitirwa izvi navanhu. Chipimiso chedu ndi Mwari. Amen. Uye Mwari wakaratidza zviri umwari hwake, but kana hasha dzake dzodzaka vanhu vanobatwa nemweya wokubata chisiri icho, nokuti ndio zvareva nogwara pano. Is that right? Ngatizotipatanenga paimuona verse 24. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo yavo akavaisa kutsvina kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Can you see? Varamba zvokwadi yaMwari, varamba zviri umwari hwaMwari, naizvozvo Mwari akavapawo kusvina. Wakavapa kune zvinhu zvinosvibisa, wakavapa kune zvinhu zvinonyadzisa pakati pavo, nokuti vakaramba zvokwadi yaMwari. Pavakaratidzwa Mwari, vakada zvakafanana naMwari. Pavakaratidzwa Mwari, vakada chisikwa kudarika musiki. Ati munozviona, vakafunga kuti betsero yavo inobva kune chakasikwa. Hama rubatsiro rwedu harubve kune chakasikwa, runobva kumusiki. Hatinyengeterwi nezvakasikwa kuti zvine simba. Handinyato kweevhangeri nokuti isimba raMwari. Mairi vhangeri iyi umwari hwaMwari hunoratidzwa, simba raMwari rinoratidzwa, kuporesa kwaMwari kunoratidzwa, utsvene hwaMwari hunoratidzwa, nechipimiso chinobva kumusoro. Amen. Nyaya yangu kana zvinhu zvinorwa neupenyu hwangu ndinozvitonga kana kuti ndinozviisa pachiyero chipi? How do I retaliate? Kazhinji dambudziko ratinaro nderekuti kana pauya chinorwisa, noti get this in mind, kuti kana wakatenda kushoko raMwari, pane zvinhu zvinouya kuti zvirwise kutenda ikoko. Hazvina kutaurwa zvinobva neengoli ipi, zvakanzwisanguri. Job aipa kurwiswa naSatani, wakaipa akapinda kune unomudzimai waJobho akati iwe wadingotuka Mwari ufe zvipere, because ndo zvaidiwa naSatani paakataurira Mwari paya akati kaninokomberedzwa nezvakanaka uyu, kana mukangomupisira zvanokutuka ini anokusiya ini. Ndobva zvabviswa stilo haatuki Mwari. The same spirit yakaenda nokune Satani nokune mudzimai, azvoti mudzimai akanga
angadai Satani akadzoka kuna Mwari akati andakakuudza kuti zvikangobviswa izvo anoswera kutuka imi. But Job akataiwa Mwari wakapa, Mwari akatora zita rake ngarikudzwe. Iwe mai haana kuti mukadzi wako kuti rimenzere munhu, akati mukutaura somukadzi benzi, asi pane kutaurwa nomutende zvorutaura izvi. Satani atadza Jesu pagomo, atadza Jesu pamusoro petemberi paakamisa paya, atadza Jesu nokuda kwenzara, akazopedzisira auya nomuna Pita achida kumukonesa kuti Jesu aende pamuchinjikwa awane zviri zvake nenzira yeshoko raMwari. But Jesu akazviziva akati Satani pashure kwangu. Amen. Wakasangana nePita waireva Satani akanga akawanda. Amen. Saka how do we react kana zvinhu zvikaipa, kana vanhu vakatiitira zvisiri izvo, kana hama tikatiitira zvisiri izvo? How do we react? Chii chinomboita kuti vaite izvozvo? Ndo wakaipa. Wakaipa chii chaanoda? Wakaipa ada kuti iwe usiye kutenda, usiye kunamata Mwari. Adinizvo? Saka ukatadza kutarisana nechimiro nenzira iri kwayo, munopedzisira mese maitwa vatadzi. Wakaipa wahwina nyaya yako. Amen. Saka panongwa runoti kana vanhu varamba zvokwadi yaMwari, Mwari unovaisa kune zvinhu zvinonyadzisa miviri yavo, unovaisa kune zvinhu zvinoita kuti zvivaipire pakurarama kwacho, nokuti varamba zvokwadi yaMwari, varatidzwa chokwadi chaMwari, but havadi kufamba nokuraramira machiri. Amen. Saka upenyu hunoendeswa pane zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka, zvisakuitira zvakanaka, zviite kuti chakaipa chinoramba chinotsvaka kugadziriswa nechakaipa. Kana chagadziriswa nechakaipa chobereka chakaipa. Kana chabereka chakaipa pova nerudzi rwechakaipa. Kana pava nerudzi rwechakaipa pova nehunhu hwechakaipa. Kana pava nehunhu hwechakaipa pova nemuraramire wechakaipa. We go worse and worse and worse and worse. Ama ngatidzokei ngatiraramirei mukati meivhangeri mune simba raMwari. Shiva tibatsire. Can you go on down to verse 19? Verse 25. Verse 20. Please go to verse 25. Avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema vakanamata nokushumira chisikwa kupfuura musiki, iye unokudzwa nokusingaperi. Ameni. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa, nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa rive basa ravasina kusikirwa. Saizvozvo vanhurumevo vakasiya basa ravakasikirwa munhukadzi, vakakundwa nokuchiva pakati pavo, vanhurume vachiita zvinonyadza navanhurume, vakapiwa mukati mavo mubayiro wakafanira wokurashika kwavo, sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari. Mwari akavaisa kumurangariro wakarashika kuti vaite zvisakafanira, vakazadzwa nokusarurama kwose, nokuipa, noruchiva, nokuvenga, vakazara negodo, nokuuraya, norukave, nokunyengera nechinya, vanhu vanoita zevezeve, navacheri, navanovenga Mwari, navanodada, navanozvikudza, navanozvirumbidza, navavambi vezvakaipa, navasingateereri vabereki,
namapenzi navanoputsa sungano navasino rudo kwavo vasine ngoni avo kunyange vachiziva havo chirevo chaMwari kuti vanoita zvakadai vakafanirwa norufu havaite izvo bedzi asi vanotenderana nevanozviita. Thank you. Now, kurasha shoko raMwari nenzira yeshoko raMwari kana Mwari watijekesera nekutionesa zviri umwari hwake. Ava vari kuregwa kunzi vachatongwa vanhu vakaratidzwa Mwari mune zvinhu zvaakasika zvinongotaridza kuti Mwari uriko, but Mwari haana kutizivisa isu iye nezvinhu zvakangosikwa, asi kuti takaziviswa umwari hwaMwari nesimba reivhangeri, kuzarurwa kwaMwari kuupenyu hwedu, kujekeswa kwenyaya yokunamata kwatiri, kuti Mwari atizivise kuti unorevei uye unodei panyaya yokunamatwa kwake. Tinotsvakei kana tichinamata Mwari? Hatisi kungotsvaka zvinhu zvinongowanikwa ipapo ipapo. Sekerapa zvanzi vanhu vakasiya nzira neunhu hwokuraramira musikirwe wavo, vakatsvaka zvinhu zvisati zviri kupfuudzwa mberi kweshoko raMwari. Nekuti Mwari paakasika ndokugadza chinhu chimwe nechimwe munzvimbo yacho, hama chine mugumo wacho nomubayiro wacho, muzienda nakuenda. You get the point? Hazvisipo beti kuti zvingova munguva. Saka vanhu vakasiya zviri chikonzero cheumwari hwaMwari, even pakuyananiswa kwedu isu pakungova amwe kwedu. Pane ushamwari, pane kushamwaridzana nokuwirirana. Hazvizi mumugumo wokungoti zvingova izvozvo. Sekera rwiyo rwatunoimba runoti Ishe wakatisarudzira shamwari dzakanaka. Andinoona Mwari kunotisarudzira nharaunda. Saka Abraham akanzi ibva kunyika yokwako nekunyika yandinokuratidza. Hazvisingova kunyaya kungoti ndigere pano, but Mwari waiva so concerned nezviri mangwana nezviri Abrahama mukurarama kwake, kudakara kunyange nepaanogara paiva nechekuita nekutenda kwake nekugamuchirwa kwake nekupfuudzwa mberi kwechaakadanirwa naMwari kuti araramire. Saka ndizvo zvakaita pane zvatinopfuura nemukati mazvo. Handingova neshamwari for the sake of ndive neshamwari. Handingoita zvinhu nekuti ndo zviri kungoitwawo. Vanhu vakasvika pavakapofumadzwa maonero avo nokuda kwekuti vakaramba zvokwadi yaMwari. Kudakara vakachinanisa vakasiya zviri chisikirwe chavanhu zvarehwa pano neshoko raMwari. Vanhu vachinoita zvinhu zviri option, zvinhu zvisingafaniri kuti zviraramirwe mazviri, nekuda kwokuti vakasiya zvari Mwari paaka ordaini zvinhu izvi. Uye upenyu uhu nokurarama uku waiva nechikonzero nazvo mune zviri upenyu hwaMwari muchiendana kuenda kwake. Sekera zvanzi ivhangeri inotipa maruramire ekuti tirarame nekutenda, tichibva pane nokutenda tichienda kune nokutenda. Saka zvese zvatinopfuudzwa nemukati mazvo zvinofanira kuumba umwari hwaMwari, zvinofanira kupfuudza mberi zvinoti kunamatwa kwaMwari. Towisana tambe ndiri ndoganda wana. Saka waniso iyi haisi chinhu chinofanira kuva chinopfuudza nyaya yokuti tiri kuenda kudenga, asi kuti chinovakiridza izvozvo zviri kuenda kune kunova naMwari. Hatirashi donzvo raMwari nokuda
vanhu vakatadza kuraramira chikonzero chaMwari, kwai Mwari anovaendesa kusvina, unovaendesa kunoita zvinhu zvinonyangadza, unovaendesa kuti vanorarama nomuraramiro usingaunzi kururama kwaMwari kwavari. Tinowisana nokuti varamba iri chokwadi yaMwari. Mwari akatidanira kuutsvene. I think that's what Paul says. Kuna Vatesalonike wechipiri, can you read verse 9? Muone mashoko aya sezvaataurwa naPaul pano kuna vakaroma. Ngatione Vatesalonike wechipiri chapter 2. Vatesalonike wechipiri chapter 2. Can you read verse 9, 10, 11, 12? Kuuya kwake iye kwakaita sebasa raSatani nesimba rose nezviratidzo nezvinoshamisa zvenhema nokunyengera kwose nokusarurama kuna vanorashika, nokuti havana kugamuchira rudo rwazvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari unovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Amen. Pakuguma kwenguva Mwari uchaunza simba, kunyangwe simba iroro rava muchimiro chomunhu antikristu unoratidza fanika ndiMwari. Akara vanhu vanoteverera nhema idzodzo nekuti vakaramba rudo rwezvokwadi, vanoendeswa kune zvinhu zvinovaita kuti vapinde mukurarama musvina, muzvakaipa, mukusarurama, nokuda kwekuti varamba kutenda zvokwadi yeshoko raMwari. Saka vanopiwa simba rekutenda nhema, vanopiwa simba rekuraramira zvisiri izvo. You get the point? Ngativei vanhu vanorarama mune zvinhu zviri chokwadi. Tenda shoko raMwari muchokwadi cheshoko iroro. Ukwanise kuuya pamberi paMwari kuti ndatenda izvi, ndiri kurarama nenzira iyi, ndiri kuita izvi nekuti ndizvo zviri shoko renyu. Paul atiratidza simba reivhangeri, chikonzero takapiwa shoko raMwari. Mwari haana kutipa filosofi, Mwari haana kutipa dzidziso, Mwari vakatipa upenyu, Mwari vakatipa kurarama kunobva pashoko rake. Ishe womudenga vatibatsire. Nokuda kwaizvozvo Paul anotaura maunzirwo akaitwa evhangeri kwatiri. Vakorinde vechipiri chapter 4. Can you read verse 1? Kusvika pavhesi ya 4. Saka zvatinako kushumira uku patakanzwirwa ngoni napo hatineti, asi takaramba zvinhu zvakavanzika zvinonyadza, tisingafambi nokunyengera, tisingashatisi shoko raMwari, asi pakuratidza kwedu zvokwadi tinozvitendesa kuhana dzavanhu vose pamberi paMwari. Zvino kana ivhangeri yedu yakafukidzwa kuna vanorashika, kuna vasingatendi, vakapofumadzirwa ndangariro naMwari wenyika ino, kuti varege kuvhenekerwa nechiedza cheivhangeri yokubwinya kwaKristu. Thank you. Now, nokuda kwaizvozvo kuti takapiwa shumiro iyi yekunamata Mwari musimba reshoko rake nekuzarurwa kwaro, kwai izvo zvinotipa kusaneta. Hatineteswi nenhema dzowakaipa nokuti takatenda zvokwadi. Hatineteswi nezvinhu zvatinoziva kuti hakuna kwazvinosvika zvichapera. Hazvitinetesi. Can you see that? Kana iri nyika
zvanzi yakamirira kuparadzwa nemoto. Kana riri denga kwai richabviswa that fervent heat nemoto unopisa. John akatarira denga akaona risisiko, akatarira nyika akaona isisiko, pava nenyika tsva nedenga idzva. Saka nazviri zvinhu zviri nyika inohama hazvina kwazvinoenda zvichapera. Nokuda kwaizvozvo hatinyengedzwi nazvo kuti titadze kuraramira zvokwadi yaMwari nezvinhu zvatinoziva kuti zvichapera, zvichapfuura, hazvigari nokuti ndizvo wakaipa. John anoti kana iri nyika igere mno wakaipa. Kana ari Peter anoti ichaparadzwa nemoto. Kana ari Johani anoti ndakaona nyika ichipetwa sebhuku. Hazvigari. Saka hatinyengedzwi nezvinhu zvisina kupfuurira mberi. Pane chatakatenda chinogara, pane chatakatenda chinopfuurira mberi. Ichecho chinonyengetedza mweya yedu kuti tisatevererane nezvinhu zvisina kwazvinoenda, tisabatwa nezvinhu zvisina kupfuurira kwazvo mberi mushoko raMwari. Hazvinei zvingazvidzika, hazvinei zvingashoreka, asi izvozvo zvinogara, izvozvo zvine pundutso, izvozvo zvine mubayiro pamberi paMwari. Saka Paul achiti hatineteswi nezvinhu zvisipo, hatineteswi nezvinhu zvinombofungidziro, asi kuti tinoramba nyengedzero dzose, tinoramba kusvibisa shoko raMwari, tinoramba kuvhenganisa shoko raMwari nezvinhu zvirisvina yenyika ino, tinoramba kubatanidzwa mujoko zvisina kufanira nekusatenda nekusarurama nouipi hwenyika ino. Tinoburiswa mazviri nesimba rekuti takatenda zvokwadi. Ishe vatibatsire. Saka nokuda kwaizvozvo isu hatineti, nokuda kwaizvozvo isu hatishatisi shoko raMwari. Amen. Asi kuti tinotendesa hana yomunhu mumwe nemumwe kuti zvatinoita izvi tinozviita muupo hwaMwari, zviri maringe neshoko raMwari, hazvizi pfungwa kana nyengedzero. Sasameri tinomira, ndiani wandakatorera mbongoro yake, ndiani wandakatorera fufuro, ndiani wandakanyengera, ndiani wandakarevera nhema. Tinorarama upenyu hunopupurira chatakatenda. Takatenda kururama kwaMwari, takatenda evhangeri. Hatisvibisi mufambiro wedu, hatisvibisi kutenda kwedu, hatisvibisi mirangariro yedu. Amen. Kunyangwe tichitambudzwa, kunyangwe tichiitirwa zvose zvingaitwa, asi tinoziva chinhu ichi kuti evhangeri yaKristu Jesu chiedza chokubwinya kwaMwari, asi kune avo vakapofomadzwa naMwari wenyika ino zvinovapa kusaona, saka vachibonderedzwa mune zvinhu zvisati zviri chaizvo. Ishe vatibatsire. Kana bere rikada kubata kuti rinozarura danga richirasira mazariro kure, roinda kuseri kwedanga, rovhundutsira mbudzi, mbudzi dzoona mukowo wakazaruka, tofunga kuti tikatiza tararama. Asi zuva paranga raakuvira, muridzi wacho anga achizifudza unoziva pakanaka pakachengeteka.
unodziisa muchurugu, unoziva kunyange zvaita sei bere aripe rakajambira kunopinda muchurugu chemudzi haripindimo. Asi bere rinouya rovhura ropa rufungo kumbudzi kuti kana tikabuda tinotiza, rotevera nawo mbudzi dziya dzichibata one dzichiuraya, dzapiwa false security, dzanyengedzerwa kuti ndo kunoita hama, hakuna kunogarika zvakanaka kudarika mushoko raMwari, hakuna kunoenjoyeka upenyu hwomumba kudarika mushoko raMwari, hakuna chinofadza murangariro wemunhu kudarika shoko raMwari. Asi wakaipa unovhura mukova kuti ubude mune ichocho chinochengeta imba yako, chinochengeta munhu wako, chinochengeta kupfurira kwako mberi. Ati munoona woratidzwa chisiri icho. Vakuru vaya mushakabvu Ezekiel kuti vakatanga kuparidza independent Veremu mu 1956, vachiparidza ukutsvene, vachiparidza kururama. Kati vakati fambe wakaipa achiona kuti zvinhu zvinokanganisa ushe hwake. It was around 1972 pavakaenda kuAmerica, vakanodzidza ikoko, vakanodzoka ikoko vane dhigiri ravo whatever, vadzoka ikoko vakashandura matendero avakanga vachiita. Pavakange vachiparidza patakatanga kuonawo shoko raMwari, kwakusina mhete, kwakusina makeup, kwakusina mukadzi anopfeka matrauzi, kwakusina all that nonsense. Vachiparidza ukaona mukadzi akapenda muromo dhedha irobot, ukapinda mured robot unaizindani tozvaitiparidzira. But vakazoti no, varume vari kuchiva vakadzi avo vabrekudzo avo vanenge vakapfeka matrauzi ndoti vanenge vakapenda muromo. Saka imi madzimai chipendai muromo mudzivisa varume kuti vaone vakapenda muromo kunze, chipendai matrauzi acho kuti vasaone vakapfeka matrauzi vari kunze. Ani munoona hatitsinhanisi zvokwadi nenhema. Temuzi harisi trauzi rega, hakusi kupenda muromo kwega kunokweva varume avo kuti vaendeko. There is another spirit, can you see, inobata kunyange madzimai wasi. Saka vachibvuma vachida kupfeka nomupfekero vaunopfeka wena, ispirit yomazuva anowa, can you see. Saka imba yako iwewe you'd like kuti batanidzwa ukweveri murume wako pauri nekufanana nezvakaparadza nyika yonowa. It cannot be. Chii chinoita kuti vaendere vakadziva? Iwewe imba yako haingaumbwi nechinopfuudza mberi, chinoprosper zvifemo. Handi kunoona iwewe gara pashoko raMwari. Is that right? Hakuna kuzvibvisa pastandard, nokuti zuva richasvika apo pfungwa dzechokwadi kana dzambe dzarasika dzichadzoka. Kana dzadzoka dzinozodzoka dzichitsvaka futi chokwadi. Chokwadi ichocho chichadziwana chiri mauri raramira chokwadi yaMwari. That's the solution. Hatiraramiswi, hatipfuudzwe mberi, hatipiwe rugare, hatipiwe kufarirana, hatipiwe kusachamidzana nezvinhu zviri kunze kweivhangeri.
nokuti mairi vhangeri iyi kururama kwaMwari kunoratidzwa, kunounza upenyu chaihwo, kunounza rudo chaihwo, kunounza kunzwisisa chaihwo, kunounza zvanzi panapa kana iri nyika yakapofomadzwa meso kuti itadze kuona kubwinya kwaMwari kunoonekwa pachiso chaJesu Kristu. Zvinotipa mufaro wese nerugare rwese. Nyika yakapofomadzwa haione izvozvo, saka ichibonderedzwa mune zvinhu zvisati zviri izvo. Saka iwewe you cannot win back nekupinda muzvinhu zvakabonderedza, muzvinhu zviri kupofomadzwa, muzvinhu zviri kusaona, mune zvinhu zviri rima, kuti uve rima, kuti uedze kubata rugare muimba yako. It cannot be. Gara mukururama, gara pashoko raMwari, udzoke kuna Mwari kuti Mwari ndiri pano, ndafamba sezvamakataura, ndaita sezvamakataura. Mwari udenga vatibatsire ukwanise kureva saSamueri wekare kuti Ebenezer, ndasvitswa pano neshoko renyu. Dai Mwari vakatibatsira, dai Mwari vakatizwira nyasha, takadanwa neevhangeri. This is what Paul was trying to explain in our Romans chapter 1. Kuti chii chakatunza kuna Mwari, chii chakatipa kuti tive pano. Hatisi pano kuti panyika pane machechi, hatisi pano kuti panyika panonamatwa, hatisi pano kuti kune zvinhu zvekunamata zviri panyika ino. Tiri pano nokuti takadanwa neevhangeri. Mwari akasimbisa kunyange kuburikidza navaprofita, akaionesa simba rayo nekumuka kwaJesu Kristu. No wonder Paul anoti ndoda kumuziva kusimba rokumuka kwake. Ndine nokururama kwete kunobva pamurayiro, asi kunobva mukutenda kunounzwa neevhangeri. Amen. Inotipa kupfuudzwa mberi from one step to another. Dai Mwari vakatibatsira hama, ngativimbei, ngatitarirei, ngatigarei pana Mwari uyu. Kunze kwake hama hakuna chinotibatsira. As I said pakutanga, many philosophers vakabudira panyika ino vachiedza kuti vaunze a theory inokwanisa kuunza rugare panyika, but hazvina kukona. Unoziva pakaita World War yekutanga, pakagarwa pakaitwa sangano Rise the League of Nations, kupatana kwamarudzi. Haina kugara nguva yakareba. Don't want to hear about Tushuka. Iyo League of Nations, ikayatadza kuistoka. Ndobva vati okay, ngatigare futi tiite revisit nyaya yedu, ndobva vagadzira United Nations. Vaine this motto yekuti masword achagadzirwa kuti ave mapruning books. Hatizodzidza hondo zvekare, asi yatadza kuunza rugare panyika. Hakuna chisiri shoko raMwari chinokwanisa kukupa rugare mumba mako, chinokwanisa kukupa rugare mubasha mako, chinokwanisa kukupa rugare mupfungwa dzako. We have tried. Chibudha chakauya, chiMahamad chakauya, chiSikh chakauya, zvakawanda zvakaunzwa negreat philosophers dzapanyika, avo vanokwanisa kubudisa chinounza rugare kumweya wemunhu. Kuti musi wakasikwa munhu, Mwari akafemera mweya wake maari. Kana mweya iwoyo ukareka kudzoka kune simba rakaupa, hakuna rugare rwaanowana. Akaedza kurwana nehondo, zvakaramba. Akaedza kurwana nerugare rwokugadzira nefilosofi dzavanhu, zvakaramba. Njira yoga inotipa rugare hama ishoko raMwari. Saka Mwari vakatipa evhangeri. Ngatinamatei, ngatigarei pashoko raMwari. You face a challenge muupenyu, enda nayo kuna Mwari nomunamata. Amen. Do your part. Ita iwe zvakadzi shoko raMwari ita. Amen. Kana wapedza kuita zvawakodzwa neshoko raMwari, hazvinei zvinoitafanika zviri kuunza mari results. Zvakaita Moses akanzi naMwari, enda unokanda tsvingo pamberi paFarao, kuti azive kuti
kuti ndirinda kutuma. Mose anokanda tsvimbo zvikanzisa kwanofunga kuti zvekukanda tsvimbo zvinozvingatotsereka vanozvaini kufunga kuti zvine chizvo ndo mafarao ashedza n'anga dzake uye mone zvipapano nemunhu akatumwa naMwari akanda tsvimbo yedzesamone nyoka iyi n'anga dzadzauya vadzakandawo tsvimbo vadzanga nyoka nokuti Mwari angamuudza. Mose akati zvakatandiudza ndozvadaita azvinei paunzwa dzimwe dazeni nyoka kuti ndaita zvavakataura ndakanda tsvimbo sezvavakataura. It was now up to God kuti chii chichaitika panyoka dzakapedza. Andinoona nyoka yaMose yakatanga kumedza dzese ndobva abata tsvimbo yake ndobva yadzokeredza tsvimbo. Nyoka muswe wenyoka ndobva yadzokeredza tsvimbo. Farao is dumbfounded. Zvanga achifunga kuti zvinokonesa shoko raMwari zvatadza. Ama hakuna chinokonesa shoko raMwari. Iwe tora shoko raMwari and apply it. Kunyange zvikaita farika zviri kunza mari zavo iwe ita Mwari zvamakataura ndozvadaita. Zvamakareva neshoko renyu ndaita. Saka zvimwe zvese pedzisana. Amen. Hazvisi kwandiri. Zviri kunemi. Paakanzi simudza ruoko gungwa rikabamuka vakatanga kufamba vachinyamuka. Vapedza kuyamuka munokupedzisira abuda mugungwa vachicheuka vakaona huwa nomukati megungwa imomo hondo dziri kuuya. Vati Mwari tiparadzanise mvura tiyamuke. Saka taakutevererwa futi. But ndimataura Mose akaudzwa vanhu chirege kuchema stand still. Amen. Akuda kunetseka. Atina kuuya panapa nekuti taronga midzi dzedu. NdiMwari vatituye nepano. Tayamuka mugungwa NdiMwari vataura kuti famba inipa. Saka tafamba Mwari zvaataura kuti atirwire kuvaIjipita. But vaIjipita vacho vauya. Saka haisi nyaya yedu ndiyaMwari. Mwari akasimudza kuti tsvimbo iya gungwa varasangana. NdiMwari zvaakataura ita. Kana waita leave it to him. Takatenda evhangeri, hatina kutenda filosofi, hatina kutenda dzidziso, hatina kutenda zvechechi, takatenda shoko raMwari. Ita shoko raMwari mukuzara kwaro uone Mwari zvaanoita. Amen. Ishe vatibatsire. Ita sezvaataura. Ukwanise kutaura chiti ndaita sezvamataura. Mwari vatibatsire.